Right. Kuku. Ndakuigira t-shirt. Andinoshuwa kwangu arewa. Andiwanigeresa zudaka. Kuti ndishate kainini rishanje riri godo chete. Kuti unga uri handsome kochiwonekera murodo muchionekwa seunga uri simu. So, ndakuigira t-shirt. Vura. Pfeka t-shirt. Yes, but no paying anyway. No fingers are it. Peka t-shirt já, ndori venjão. Peka t-shirt. Pese pa unobuda uchifamba uri wega. As long usineni, ungopeka t-shirt iwe. Panini. Beba ndisita mafanisi neo, please peka t-shirt. Andisite mafanisi. Kugwa ndisite mafanisi, peka t-shirt. Visa. Peka. Iwo pondipa ndaita zudo wani. So ndifamba ndakanyowa Kiki's husband zvinomeka. Kiki's husband nefoto rangu nomufana ndomuona Kiki wacho. Kukudzidza mberi neshuri newe kuti mberi nefoto zvinoma. Watedza kungoisa foto kumashire chete nomberi chete. Yes, wow. Look. Kiki's husband. Zviri nice on chokoto. Iheka. Yes, baby. Look. Zviri cute sha. 50-50. Pese pa unobuda uri wega ndoembe unopfeka iyi. Pese pa uzotorwa usikubuda nini. Kana zvakakwidza futi uchatobuda nini kwa dototsa dzimwe 2-3 foot kutota unozoipa excuse yekuti yakasviba. Nice. Ukachena baby wangu. Okay, wait. Okay, let me show it now. Let me show people. Apana nombobo wako waita baby. Wanyatsozvichenerewo. Oh my god. Guys, chichakashata baba. Look, one murume wangu. Kiki's husband. Kiki's husband. Kiki's husband. Hayi mumbira zvaro ndita Kiki. Kiki's husband. Kuku ngweza kana kapika kakwa baba. Unaweza ungeza mbele. Choko mashuri. Icho Kiki's husband. Kiki's husband. Kiki's husband. Inokwana tete isha ona irinyazopana ngereke. Zvonyazona ndanyazisa Titan Kiki up one. Because we are in love, baby. Waisire picture. Waisire picture lako weka. Waisire kuti vazvione kuti this is you are Kiki's husband and this is the Kiki wacho. You are my husband. This is not fair. Revenge ball. Guys, chichakashate baba. Anti yandita. Then 50-50 sha. 50-50 sha. Where that? Kiki's husband. Usabvise. Tisabvise kana tubvise nini. Ndini chatubvise. Chimira zvaro kuita izvo. Okay, fine. But sekera radzori kufarira. Baby, tesa kunosekera. Ndakubata ndokukata video ro. Ndakubata. Fine.